Hakuna wakapikira kupisa ahoyi. Unoramba chingopisa chete kusvika. Hakuna munhu anopisa svikafe. Wiki achapera manje. Ndarambwa nemukadzi wana. Napandia nichengeta. Mutema unoza imba ya Hole 10 inomira because ruma inongoti uya anoti kwaitke uya kwake vazongosangana paunosangana vavhunzane maquestion. Varongoro free vakadaro. Apostle wakaramba mukadzi in 4 days. 4 days. Mudaro yo. Anenge anzwa but pachokwadi ruma ikutora kuti first night yakatorora yacho mukadzi aichwaburwa kusaita saka second day akanobata phone baba mukadzi achigeza kwakuona kuti chiri kuitika arova mukadzi zvibhakera zvibhakera chaicha mukadzi adzosera kumba content chachayo but wangu unopedzera kupenga wamboona Hole 10 here mudaro tikuti content yembinga prophet ndinazoziya ngba ndakabona so mukuri Japeza hapana chinongonzwa favor kumana pani nongonzwa favor changoti wingi didi angokoperwa manotes kuna Japeza kuna munhu ane ma-likes kana ma-comments kudarika Madam Boss pavakabuda vari pamota vari katete vakana kusorwa smile hakuna nditsvakire 1 ariko anonzi 4 ayo anonzi zvisiri zvekunyeba ndadhari kumberi vamakandi havazvigone zvinoitwa nawiki neunozereo havazvigone hazviitike zvazvia that guy is the most gifted and talented when it comes to giving unozada makandi wane mapasita mangani akawanda handiuza ndakubata papo bata kadzi muna poso aiwa adarotsvakwa ndiani adarotsvakwa mborowa ngatiperi hapana rowa zvikapera haupose mukadzi wemona zvito ndichitopa kuna Prophet ndakaenda kuna Pro Makandi